Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare pane nyaya yaitika muzore nezuva yaswera ichitenderera ichinzi maChina vari kuabuse vanhu vari kushanda muno muZimbabwe. So panapa ndiri kuzosangana neinformation yekutaurwa nemukomana uyo anobudisa mashoko anoitwa Nick Mangwana ari kuti the 2 foreign nationals involved in this abuse depicted on a video that went viral were deported yesterday to their home country. So pari kunzi these guys vakadzorerwa kunyika kwavo nezuro nekuda kwezvinhu zvavaiita izvi. Nyaya iyi tikada kunyatsa kuiongorora mushe inotiratidza zvinhu zvakawanda zviri pa2 kuti sedza decision yarohwa iyi idecision yekuti inogona kuzotikanganisa mangwana isusu, because tikada kungoti munhu atadza obva ngonzi god obva tongotongerwa nedemo munhu atadza but anoda kudisciplinewo zvinoenderana. Tikangoti munhu ngabva adzokera kunyika kwake, because let's say these guys ma-investors, let's say vari kurana business ravo izvezvo, business iroro robva ranzi ratosara richivharwa, vanhu vangani vanga vachishanda ipapo vakutorasikirwa nemabasa. You see, inenge yatoimwe problem yatogadzirwa, but kune munhu anenge apa that decision ekungoti ngativadeporte kumumba kwavo atembeke. These guys anogona ngatoronga nevamwe vakomana anenge achizotawa necapital nemari kuti takutoitora yakutoranawo nemutema pachatozoita big problem yekuti vashandi vacho vakutozoshanda havachabhadharwa mari yavo in time. Zvinhu zvakadaro zvinowanza kuitika, and these guys ndozviziva zvangu kuti zvekudai so zvekuabhisa vanhu zvinoitika. Inini ndakatombosangana netype yemacharacters akadaro, but inini zvangu munongoziva kuti inini handiri munhu wekuti handibhulike zvedzungu and I'm a no nonsense guy. Ndakabva ndamumisa ndakati iwewe ndanonoka kubasa because takati tichisvika rowa munhu wese mbama unonoka vakati shamari inini ndanonoka kubasa kwako but it doesn't mean kuti wakutoita zvekutirova mambama, because inini I'm an adult. Kana takutora zvekurovana tita kutofanira kutodzorerana, ndo zvatakadzidzawo kunoku kwedu kwatinoita zvatoita kuno kuZimbabwe. Chinchichi hatanga kucomplain. Ndakati shamari kana ndichinge kutadzira ngatigadzise nyaya amicably toonesana toita sei. Kana ndichinge ndanonoka unondibhadhara pama-hours anditi hafura kana hour racho ndanonoka wobva wati ndakubatira mari next time handinonoka kubasa kuzi ndenda kuziva kuti bo ndikanonoka kubasa ndinozobatirwa mari. Ndozvo ndeway inonzwisisika, kwete kuti unosvika uchirowa vari maoko rumambama. These guys vakatooma musoro ndozvavatori pamwe kwavo vanotonziva kuti munhu akaningira vanenge vachitreata vanhu like mukangana kunge chinchichi. But ini ndakazongoshamwari iwewe nebasa rako utseke nebasa rako usanetse sara nebasa rako because hatisi kunzwisisana. Handina kuda kuzoti ngatimutore video tizodaidai no ndakangonzwisisa. So decision iyi yatorwa manje yekudzosera these guys kumusha handiona kunge zvangu iri right, because ukuona pavari kupinda vachirana kuzvimadigiri zvimadhiri zvimamainzi zvimachinchipa papasina imboiita mainimo iko zvino zvivasvika vakurana umwe munhu akutoona opportunity vangodai so akutoona pekuvabatira kuti ngavadzokere kumusha kwavo. Handisi kuti zvangu ndiri against the decision yavo yatora, but inini ndiri kuti zvinogona kukanganisa economy. Remember ndo madzingirwo akaita kana varungu vaikanganisa vaibhaiza stereki muno muZimbabwe. Hatidi kunyebelana zvinhu zvavakaita zai vakabhaiza, but tarisa way yakaitwa neSouth Africa zvinhu zvayo ndosonyana economy yeSouth Africa yakachaka zvakangoita zviri nani, so nyika yavo ingori nani because of these guys. Vakati aiwa reconciliation paipa yakatovapinda paipa Mandela, because vakanyonzwa kuti vanhu vatoda vadiluta kuti vaperere munhu, hakuna anotiza nemari, hakuna anotiza nechii, zvobva zvotodaro. But ameno iri kuitika wapo ndatadza kuinzwisisa. Pamwe inini zvangu ndine pfungwa dzinonyanya kuda kukakata dzichionera zvinhu zvakawanda. Ameno kuti mimi muri Zimbabwe munoionawo sei nyaya